Hey, no. Ricky, the producer on it. Upenyo wangu wandinorarama kazhinji kacho ndofamba ndakashama papi pacho pasina kumbozama zvakaoma pasina nokugama ndombofunga ndakatukwa naMwari zvekusvika pakurambwa neshamwari ungadiwe nani usina mari panogara vamwe yaupagari musandityire kandimborasa tariro misodzi pamakamwa senge kune mariro anosiririsa angu magariro dai zvaibvira ndaita mapapiro parinombuda zuva kumabvazuva ndiko kufamba kwenguva zvichaita zvese zvonoshuva shingirira Mwari vachadaira parinombuda zuva kumabvazuva ndiko kufamba kwenguva zvichaita zvese zvonoshuva shingirira Mwari vachadaira ndobvisha yandakasiya nene vamwe imhosva here kana rujambwa rusingade kuona ndichibudirira pandabata pesovo yavachitiritsa inga ndakadzidza ndinaro dhigiri primary level kusvika kumateshari kasi ndongodzingwa mumafactory shungu dzangu ndive nesalari parinombuda zuva kumabvazuva ndiko kufamba kwenguva zvichaita zvese zvonoshuva shingirira Mwari vachadaira parinombuda zuva kumabvazuva ndiko kufamba kwenguva zvichaita zvese zvonoshuva shingirira Mwari vachadaira ndombofunga ndakatukwa naMwari zvekusvika pakurambwa neshamwari ungadiwe nani usina mari panogara vamwe yaupagari musandityire kandimborasa tariro misodzi pamakamwa senge kune mariro anosiririsa angu magariro dai zvaibvira ndaita mapapiro parinombuda zuva kumabvazuva ndiko kufamba kwenguva zvichaita zvese zvonoshuva shingirira Mwari vachadaira parinombuda zuva kumabvazuva ndiko kufamba kwenguva zvichaita zvese zvonoshuva shingirira Mwari vachadaira.